pane nyaya inyori kutrain imimi uyu colorfull ari kuti she's pregnant. I don't know. Imimi munozvibvuma here? Asati ataura nemi. Handisi kutodziziva, ndikutotanga kutonzwawo kubva kwamuri. Serious, ndikutotanga kutozvinzwa kubva kwamuri. All right. Yeah, because she's on social media right now. Tachitoona mavideos ake of lately achitotaura kuti imimi makamutumira $70 for the whole month. She's been saying a lot of things about you. Zvatotinetsa. Inyaya ndikutotanga kunzwa kwamuri. Pamwe achazodzoka achitaura nyaya dzake musha. Oh. Kana kuri tonzi ndozvikutaurika, asi zvachadzoka achitaura nyaya.